ipapo mabrand anenge achitonga asiri kuzvinzwa achitonga hapana kunga zvina basa kudini vari kuzvinzwa zvigure zviri kuzvinzwa zvigure. Barrister George ala kudii anondida ini ndipiwe musidzanwa inini wezvigure vanhu vakwirwa nemano nezvigure inini vada kuita sei zvigure izvi zvoda kuita sei zvigure akaita sei Barrister George vanobva vanyanya kutemba naye zvekuti vanoona kuti haiwa ndo bhiza ravanogona kutumira kucapture Jeff Judah Usana akaita sei akanyanya kuita sei iye mubarrister uyu because ndaangotaura naye pafoni nepa.5 studio vana Traore hanzi ndokubva vamboedza kuti vati Jeff Judah Usana akanyenga mubarrister muJojo. Saka ndine shungu kwazvo pamwoyo pangu kuti ndinyatsomuziva anenge ane picture yake ndinokumbira kuti ngaatumire chairman Jeff Judah Usana picture kana video yaBarrister George tumire ndoda kumbomuona akanyanyoita sei wokuti ZANU-PF inobva yanzwa kuimba naye chaizvo zvekuti iye vakamutumira kwandiri vanobva vanyatsonzwa kuti uyu kwa ndiye anoita zvinogara zvakadaro zvekuti political career yaJeff Judah inobva yagara pasi. Ndine shungu kwazvo akaita sei saJoyce Mujuri here akaita here saOpa Muchinguri sana Opa Muchinguri wavakashandisa kuurayana Herbert Stepan naLeopold Takawera akaita sei muJojo Barrister 24 akaita sei ane 24 years 24 years here kana kuti ye24 mari ndaivanhu vaakachekeresa. Eni ndinonzi Jeff Judah Usana the lion the legend anditumirwe mahuri akapasa vari ZANU-PF kunyanya kumutemba chaizvo ndakambotaura naye pa.5 studios ndakanga ndatotipirwa zvikanzi vakati vakamunyenga ndakati zvakanaka imimi vaunzei naTraore ndakati akati kuti zvikanzi akanzi Jeff Judah Usana akandinyenga ndakati very good ndakati very good haibvunza kuti ndine brain dzakadhakwa ya ndavana havazvidzokoredze futi izvozvo zvokuda kunditumira manzenza dzavo idzodzo ada kuona munhu wese unga akafanana nanatsvangirai nanaJob Sikara vokuti vanohura nanaTemba Miliswa zvisina control. Ndoda kumuona iye muBarrister George vokuti vanobva vanzwa kutemba naye kuti ndakati akanyenga ndakanyenga niye muBarrister George ainyatsozva kuti ndiri quality yemurume akaita sei kubva ndiri kumahumbwe ndaitonyengwa ini netusikana nekuprimary kusekondari chinyengwa nemamistress kuzota naBarrister George ari kundida here kuti varavira sei ndonyengwa nemadhokota isu tonyengwa nemabig accountant mamanager evasikana tichitovaramba isu vosi tunoziva zvatinoda muupenyu. ZANU-PF iri kunzwa kuvimba naye muBarrister George vokuti vari kuona kuti vangu vatomushandisa ndogara ndiri mugomura ndogara tiri kumakomeso ndine shungu kwazvo nditumirei mapicture yake muBarrister George haanga achitonyoraiko hamene kuti ndakamuitei hamene chiri kunyanya kumunetsa zvekuti anobva anzwa kuti they can't do anything zvekuti vari kunzwa kuti inini ndiri kuvatadzisa sapaipaisa nyoka yemabhunu haanzwa kwazvo kuti ndini ndiri kuvavhiringedza vobva vati ndiri kutaura naye naShamisa ndiri kutaura naye Chamisa mwari waChamisa ndiri kutaura naJob Sikara ndiri kutaura vese nanaMonzera Chingungunde ndakaudza vanhu ndakati akunyeperwa karipi kakavharirwa achiti Chingungunde gudo guru neriri achireti narizimdhara iri rakanhikirina pameso iri rakaora pameso rinonzi ani Gesa aripi Gesa uyu richibva rapfeka kamaflash vanhu vakanzi batana nevamwe ndikati aiwa maprojekti eZANU-PF hamusi kunzwa here hapana hwana rumboti pasini eZANU-PF ivo havana Barrister George naTraore
ndakati itai pasi nezanu pf, that is the first degree, tisati taenda kure pasi nezanu pf. Vakaramba. Ndopandakaona kuti mabumbwa aumbofoka magona. Pane chimwe futi kaiti chimwe chimukadzi chinonzi ndichiri kuAmerica chakandituka zingete pasocial media. Mabranda adi tiri vanhu vamwe chete batanza vanhu. Inini ndikunda ichiziva ndaizoti anga akazvara vana vaviri nemabranda ine manyasaranda akasiyana nemachawa. Izvo airwira vana vake, vakahura nemabranda. You see, izvi tisingazivi. Akavava takafungidzwa kuti pamwe rudo rwokuti mabranda iwo sevanhuwo vakasikwa naMwari kuti vane kumusha kwavo. Akavava akadii wakuzofladhirwa kuinbox zvikanjiyameni vana tinokuudza akabva totaura nekumusha kwake. Zvikanzi pane zvino chiri kuAmerica kuti musikana ichochi chiri kuAmerica akazvara nemabranda nemabumbwa nemachawa vana. So she is fighting for her children. So chokwadi chinozongobuda. Hakuna kwavanoenda, shiri inozongomhara vanhu. Hakuna kwavanoenda. Nyika ndeyedu. Ivo vane kumusha kwavo. Anenge achinzwa kuti ari kuda mabranda yake, we don't have a problem. Ari kuda munyasarandi wake, anoenda kumusha kumurume wake. Kwete zvokuti vanoda kutoita ngirini, kutoita nharo, kutoita mukonyo kutoti Zimbabwe iyo tishiyane nemabranda nemanyasa. Kwese kumusha kwavo tiri kurwira kuda kushiyana nawe. Diva vangu vasina kumusha kati rudzuro haruna kumusha. Nzosataura izvozvo andotaura zvakasataura zvotaurwa nani. Nyangwe ndakasazvitaura vamwe vanotozvitaura chete kuti vabumbwa manyasa. Ko meseji yaenda. Ipapo mabranda anenge achitonga asiri kuzvinzwa achitonga hapana kunga zvina basa kudini vari kuzvinzwa. Zvigure. Zviri kuzvinzwa zvigure. Barista George haana kudii. Anondida. Ini ndipiwe musidzani wainini wezvigure. Vanhu vakwirwa nemano nezvigure inini vada kuita sei zvigure izvi. Zvoda kuita sei zvigure. Vadaita sei regaioni. Ndoda kumapedza manyewe. Ndozvaibheta kamakakanzi rudo zvobwo. Kamwana kazvobwo uyu. Hana zvobwo kana akamuexposera baba vake nanhasi akadi kundoona. Zvinokasara iye ari kuzviti barista muJojo. Ko handiti vanopiwa nezanupf zvimafoni zvimakombiyuta vanoswera vachidaro the whole fucking day. Avabude pasocial media utadza kusoti dangomana vanhu vari kuwana kupiko mari avo. Havasenza havadiwanikwa chizhamba tata chitoripo pasocial media somwe tichisenza. So handiti vapane izvezvo vapende kutombosenza. Tikadai totaura tikadai ivo ameno kuti unotozvishaya unopano zvinhu zvesanupf so but ndezvakudhara zviya. Zvaida kudhara vanhu vakapusa zvokuti unogona kungoudza vanhu kuti uyaita chakati vanhu vototeta zvinzwa. Ikonozvo vanhu vakavachenjera. You can't just go and say munhu akaita chakati. Ikonozvo vanhu vachenjera. Vanokubvunza kuti wati kudiwe. Wati kudiwe. Toda kutungamirira nyika, wada kutungamirira nyika usingazivi. She knows nothing. Kunze kwokuhura. Anozoti zvokuti ndakatakura pasuro yakaita sei pakati pemakumbo. Ndopi mukadzi asina zvavanazvo. Ndovati bvira apa.